Saka ni ha ndotambudzuko rachiro romadzibaba inina ndatopa nguva yakaoma. Ende muza chinyo ndinetsa ndechekuti kueconomics ndokubasa madzibaba. Ndinotozivikana Africa yese, even kunana Britain uko ndaitovadzidzisa varungu economics acho. Asi pandangotanga chibasa icho chichi munyama wakabva wanditi ba mutuli focho. Ndinotoshaya kuti zviri kubva nekupi. Aiwa madzibaba, iko zvino ndakunzi ndini ndaoresa chii? Apa chinhu chakanga chaora kudhara nguva yana madzibaba Patrick nana madzibaba Gideon. Asi nyika yakundishainira. Handina kushainirwa indiri shining star madzibaba. Aiwa, aiwa madzibaba aiisa zvisi zvega izvo. Pane ari kundiroya chete madzibaba. Hapana ari kukuraiva. Aiwa madzibaba, pane ari kundiroya. Ini ndinondosuspecta ndinosonichamisa madzibaba. Aiwa. Imi kai. Muraira debate nemwe. Asore madzibaba, asore. Imi. Dziga mai samavaya. Asina madzibaba ndinongokumbira kukundiswa madzibaba zvishuwa ndibikirei doro sorry ndipei muteuro nyama upere iri jangwa riende madzibaba please zvakanaka levels ripe nafantan inini tough man oi ndakanda changu chirauro regiment gnatio dialogue I wonder be mistake omini bye River sent onika paya. Chitendero aro new step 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 now. Step it down now. Austerity measure. More money to ngeja. Poor men no pressure. Ja pressure. Ndaraka za uya asi boyere. Ndaraka za uya asi ndati boyere. Oh mini bye. Inflagranto. Inflagranto bastardize it. Madzibaba, dambudziko renyu ihombe asi idiki. Oi! Musonana knowledge. Madzibaba, mukatora Messi mukamuisa mutimu yemaWarriors, musafungidzire kuti maWarriors anohwina AFCON. Madzibaba kuhwina iteamwork. Netimu yamuri kutambira iyi baba, muri kutambira wrong team, handina kuona maachiva anything. Madzibaba, handina kuona maenda kure madzibaba netimu yenyu. Oi! Aaron, you step down now, bastardize! Quagmire, in flagranto, in flagranto! Oi! Madzibaba, kune vhesi riri kuimbwa. Zviri kunzi. Kana biti achitaura economics. Mutulinga terere, mutulinga terere. Amire zvekutipa mabondi anongotora mapepa oprinta printa onti yava marare mutulinga tere mutulinga tere mutulinga tere amire zvekutipa mabondi kana bondi renyu riri mari ndoda kuvhunda chinhu chama pabotswana rinotenga kana pamesina zvapo rinotenga even malawi madzibaba ginatsi aiwa mutuli wakaoma arati gsi kana riri mari pindurai vamangaruma kugana rinotenga ijipita rinotenga mozambiki rinotenga aiwa mutuli wakaoma kana zvakunetsa izvakushu paivunzai biti varunde inotenga ere strongest current inotenga ere strongest in the region inotenga ere imi aiwa mutuli wakaoma pataka vota takazvisarudzira kamufana kechidoko boyo chikumba pinda chinda chinde kwakuti pachimudharika boyo chikumba pinda chinda chinde kwakuti pachimudhara Takanga tati mutara zvaabva tichatongwa nemufana Hoyo chikumba pinda chinja chinje kwakusipa chimudharika Hoyo chikumba pinda chinja chinje kwakusipa chimudhara Imi the liar that I know lives at 30 house Hoyo chikumba pinda chinja chinje kwakusipa chimudharika Hoyo chikumba pinda chinja chinje kwakusipa chimudhara Murandarume chokwadi ndichekuti hapana kundiso Kundisi anika tokupa ndiye kuti uchinje team. Next transfer window tsvaga team irina. Roa pass.
uyezve muranda romwe chimwe chanda kuudza ka ndechekuti enda unomutaurira Ema asati daiso Ema Emasoni Ema, Ema.